from verse 10. Judges chapter 7 from verse 10, and I'll read. If you are afraid to attack, go down to the camp with your servant Purah, and listen to what they are saying. Afterward, you will be encouraged to attack the camp. So he and Purah, his servant, went down to the outpost of the camp. The Midianites, the Amalekites, and all other eastern people had settled in the valley, thick as locusts. Their camels could no more be counted than the sand of the seashore. Gideon arrived as a man was telling a friend his dream. I had a dream, he was saying. A round loaf of barley bread came tumbling into the Midianite camp. It struck the tent with such force that the tent overturned and collapsed. His friend responded, "This can be nothing other than the sword of Gideon, son of Joash, the Israelite. God has given the Midianites and the whole camp into his hands." Verse 15. When Gideon heard the dream and its interpretation, he worshipped God. He returned to the camp of Israel and called out, "Get up! The Lord had given the Midianite camp into your hands." Dividing the 300 men into 3 companies, he placed trumpets and empty jars in the hands of all of them, with torches inside. Father, we thank you for such a time to hear your word. Taurai kuupenyu wedu mutsvene. Imi munotidzora, munotidzidzisa, munotisimbisa, munotigonesa. Rikudzwe zita renyu muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko. Nyaya ndaverenga ndemukomana unonzi Gideon. He was chosen by God to lead the people of Israel against the Midianites. Gideon murume akatarisa background yake nerudzi rwake, akazvishora iye pachake, akati zvinogona here kuti isuwe kubai kwaManase tigone kushandiswa naMwari to deliver people from bondage. Reverend Chivaviro, may the good Lord bless you. Say thank you so much for tuning in. Tekla Murwira Nyamunda Maswera, say Mama, may the good Lord bless you. Thank you so much. Yokai Mugweni, you are welcome. God bless you. So mkomana anonzi Gideon apiwa shoko na Mwari, aona ma miracles ese aitwa. He was full of doubt to an extent yekuti akashika pa akaudza mutumwa kuti ndimirirei, I want to be all that sure kuti muri mutumwa wa Mwari. Akaisa chekudya padombo, mutumwa akarowa netsvimbo yake, pakava nemoto, mutumwa akadisappear. Gideon wakasvika pakuita zvizhinji just to confirm kuti ndiMwari here wandiri kutaura naye. Ndokubva aona mamiracles aigona kumupa proof kuti ndiMwari waari kutaura naye. But pane chinondinakidza chekuti apedza zvese, the miraculous aiona nezvese, Mwari vanoti kana uchitya tora muranda wako Pura uende mukembi yemaMidianites unonzwa kuti vari kuti kudii. Zvoreva kuti denga rasvika pakuunderstanda kuti miracle haisi enough kuti encourage munhu. We love miracles. I believe in the God of miracles. But after Gideon aona ma miracles aakaita ekuisa kotonu on the ground, romuka rine dova, rombomuka risina dova, aona zvese, Mwari vanoti you are not yet ready. What I need to do, the last thing, tora muranda wako Pura muende mukembi yemaMidianites unonzwa kuti vari kuti kudii. Kuna kuti denga riri kuti tiri kutrust a message ndo inogona kukuencourage than a miracle. Message, the gospel is greater or more. Muchaona kuti Mwari vaibheka ushumiri hwemaApostora nemamiracles kana kuti neminana. Mwari vaibheka ushumiri hwemaApostles with signs and wonders.
ushumiri hwanga usingabheke masigns and wonders, but paiti pakashumirwa Kristu, Mwari waizviratidza nekuda kwemasigns and wonders. So the Lord vaibheka the preaching of the gospel with signs and wonders. So that chaitungamidzwa pamberi chiri so important in the kingdom is information. After munhu aona mamiracles yese zvese zvaitwa, but for a man to be saved, anongoponeswa bedzi kana atenda kuvhangeri raKristu Jesu. Munhu akatenda minana, munhu akafara nekuona minana, but akasatenda kuvhangeri raKristu panyaya. Why? Because even the devil or the negative kingdom or the wrong side, vane zvavanoita and they call them magic. Uchaona kuti panguva yaMoses wakakanda tsvimbo naAroni ikava nyoka, but the magicians, n'anga dzaFaro dzikakandawo tsvimbo dzikava nyoka. So kumagic nekumiracle kunogona kuproduce the same product, nyoka dzakafanana. So Mwari vari kuti kuna Gideon, tapedza kuita zvemamiracles zvese, but I know kuti chakumotivate nekuencourage is the message. So Mwari ndokubva kuti kuna Gideon, chitora muranda wako Pura, enda mukembi yemaMidhiana, unonzwa kuti vari kuti kudii, and you will be encouraged. Go and listen to what they are saying, so that you be encouraged. That's verse 11. And listen to what they are saying. Afterward, you will be encouraged to attack the camp. But chichirundakidza panapa, Mwari vari kutotaura naGideon wacho. But Mwari vari kuti chichakuencourage iwewe nyange uchitaura neni is when you listen to somebody. Mwari vari kutaura naGideon, ndo vari kumupa ma instructions yekuti kana uchitya, so that there is a dimension yekuti munhu anenge aina Mwari achinzwa Mwari, but pane kakutya kari maari. So Mwari vari kumuti kana uchitya, chitora muranda wako Pura, muende kukembi yemaMidhiana, ononzwa kuti vari kuti kudii. So you will be encouraged. Zoreva kuti don't despise kushumirwa kwevhangeri. Don't despise vhesel iri kushandiswa naMwari. Uchiti handinoona kunzwa Mwari pachangu so direct. Mwari vari kutoti kuna Gideon, kana uchitya, enda unonzwa kuti vari kuti kudii, so that you will be encouraged. Iwo Mwari vachitaura naGideon, vanoziva kuti the courage is not there. So let him go to the camp of the Midianites. Anonzwa kuti enemy iri kuti kudii. So akatora muranda wake Pura ndokubva vaenda kukembi yemaMidhiana. Akasvika vamwe vachitaura kuti ndarota hope. A round loaf of barley bread came tumbling, ikarova matende akawira pasi. Mumwe wacho ndokubva ainterpreta achiti hakuna mumwe asi kuti ndiGideon mwana waJoshi. Remember kuti Mwari havana kuenda mukembi yemaMidhiana vakanoadvertise kana kuti kunomarketa Gideon kuti is the champion there wandikuda kushanda naye. Zita raGideon kukembi yemaMidhiana hariko, but munhu ari kuinterpreta dream ari kuti hakuna mumwe kunze kwaGideon. Kureva kuti mukempi ye-enemy zita raGideon ranga ra-registered, ranga rapo. But Gideon ane fear, but the enemy iri kuziva kuti Gideon ane munondo, and Gideon ari kurepresentwa nechingwa cheBhaari chakungurutswa chikapunza matende. The enemy is all that sure kuti Gideon can do it. God is using Gideon, but Gideon wacho Mwari vari kutomuti kana uchitya, enda unonzwa zvavari kutaura. Zvoreva kuti there are times yekuti the enemy knows strength, blessing nefavor yakadepositwa naMwari already in you, but iwe wacho you are living in fear because hauna that revelation. So shocking kuti ane ari kuita a dream concerning favor ne strength yakaiswa pana Gideon haasi Gideon, but actually is the enemy ya Gideon iri kurota pamusoro paGideon. Kureva kuti Mwari vaisa this dream mune Midianite, so that Gideon will understand kuti Mwari already vari kucontrola the minds of the enemy. Mwari already vane authority over the enemy. Saka enemy yakwanisa kuwana dream yashayikwa kwa Israel. Let me get a little bit deeper on that. Gideon ndewo kwa Israel,
but Mwari vari kuda kuencourage Gideon nemessage, but message iyoyo haiwani kwaIsrael. Remember, God had already chosen Gideon. He is a leader kwaIsrael. So there are times ekuti Mwari vanotoziva kuti kana munhu at this realm, at this level, at this position, anogona kusateerera chero munhu ataura. Why? Because he is the one in charge in that area. So he needs somebody outside the camp of Israel, because kwaIsrael kwacho is the right man standing. He is the only guy are in authority and power. Sometimes it will be hard for him kuti agare pasi and listen to somebody. Why? Because he is a leader there. So era yatinogona kurarama mungu mazuva atiri kurarama ndeyekuti munhu anoti people who advise me or correct me vanhu vari within my camp, of which vanhu vari within your camp kana uri leader, they respect you, and some actually they fear you. So that you can be in error and they will still clap hands for you. Why? Because you are a leader there. You are the voice. You are the one in charge, the one in authority. It's hard for them to come and point at you. You are doing this which is wrong. You are in error. So Mwari kutotipa a picture. Yakuti no matter you are a leader, but you still need to listen. Kutaura kuneita vamwe, especially those outside your camp, because paningwa yakuti God can use the mouthpiece even of somebody who is not part of Israel, but to encourage you, urimu Israelite. Era yatararama mumazuva atiri ndeyekuti takazviunganidzira vanhu within our camp of Israel. But not these are the people whom I will listen to. They will advise me, and this is my protocol, this is my system. Through these guys. So within the camp of Israel, there is nobody we can encourage you and preach to you, Gideon. What I need to do, enemy. I've used an enemy as a picture. There are times advise yako, favor yako, message ya upenyo wako haisikuwanika within the territory of Israel. Danger mu upenyo we munhu ndeyekuti anenge akapindwa nechechi. As I always say, kupinda chechi hakuna kuipa, kupindwa nechechi kwakaipa. Nechikonzero chekuti unopindwa nemasystems nedoctrine usina kupindwa kingdom doctrine. Kureva kuti there are times yekuti chinhu chisina kutendwa muchechi menyu unongokura uchiti hachina Mwari and haashi Mwari, yet God can do more than masystems amakaisa. Mukadzi weSamaria akanyima Jesu mvura. She was just a victim wemasystems. Nekuda kwekuti iye akakura mutsika yekuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Saka Jesu paari kuuya, nyangwe iye achiti takamirira Messiah, ndiye Messiah wacho waanonyima mvura because of the systems yekwaanobva. So there are times yekuti Mwari vari kuedza kutaura neupenyu hwedu, but inyaya yekuti vari kushandisa the mouthpiece of somebody whom you regard as an enemy. Remember, these Midianites were against Israel, but message yanzi na Mwari, go and listen so that you be encouraged. Mwari vari kuti sometimes you need to listen to the enemy and to get courage. But already takaronga ma systems yekuti these are my people, these are the ones who can speak to me, these are the ones who can advise me, these are the ones vanogona kunditsura nekundidai vari within my systems. But there are times yekuti we must get in the scripture timboona kuti Mwari wacho there are times yekuti unogona kushanda nevanhu vasiri within the parameters or the influence or the area yatinongoti apa bedzi ndopandichanzwa. So Gideon, Mwari vari kumuti, for you to be encouraged, go and listen to what they are saying. Enda unonzwa. Vana apa vari kutaura, I'm sure it's during the night, havasi kumuona Gideon. Havasi kumuona. Vari kungotaura vari mutende ravo. Gideon napura vasvika close to the tent. But nokuda kwokuti Mwari vamuti go and listen. Sometimes we need
tinofanirwa kukura kusvika palevel yekuti although we are leaders or preachers or pastors, tive nemweya wekudzidza, mweya wekuteerera nekunzwawo kuti Mwari anoti kudii vachishandisawo vamwe vanhu. Nokuti pane pamwe pekuti you are a leader, God is speaking to you, but hausi kuwana courage until God instructs you to go to somebody so you be encouraged. Remember, Jeremiah was a prophet, but Mwari vanoti kuna Jeremiah, enda kumuumbi wehari unoona zvaari kuita, ndoda kuti udzidze chimwe chinhu kubva kumuumbi wehari. Jeremiah as a prophet was instructed by God kuti aende to the potter's house, kumuumbi wehari, anoona zviri kuitwa, so that ave neclue yezvida kutaurwa naMwari pamusoro peIsrael uri pamusoro peupenyu hwake. I'm sure it's very hard in our times to see a prophet coming and sitting down to listen to somebody. It takes humility and spiritual maturity to do so. Kundogara pamuumbi wehari iwe uchinzi prophet Jeremiah, sometimes even protocol yako inogona kukudzivisa kuti aiwa baba musaende. You are the man who is supposed to speak, not to listen. But as a believer, you must develop both sides, listening and also speaking. So Mwari vari kuti kuna Gideon, enda unonzwa kuti vari kuti kudii. Ko nai Mwari within the camp of Israel, hakuna ere munhu wamungashandise as a mouthpiece. Haashaiki anogona kuwanikwa, but level neposition ina Gideon sometimes kana ari a leader kwa Israel, it's hard for him to listen to anyone kwa Israel. Why? Because he is the guy in authority, the guy in charge. So unogona kurwiswa nepride uye neposition yainayo kuti uyu ari kuti kudii ndinofanira kunge ndichitaura kwaari. Saka Mwari vari kuti in this matter now I'll use somebody, a Midianite, somebody outside the camp of Israel. So pane nguva yekuti takapotsa kutaura kwaMwari nekuda kuti takabelieve masystems ekuti Mwari anotaura in this area. Mwari vanongotaura vari muchechi medu, Mwari vanongotaura through pastor wedu, Mwari vanongotaura through these systems. Hatina patakanzwa the voice of the Holy Spirit achiti instructor to listen to somebody outside your church or outside the camp of Israel. So Gideon wakaenda mu wrong territory to receive the right message. Yeah, let me put it that way. So Gideon wakaenda mu wrong camp to listen to the right word that was going to encourage him. Ma systems edu akatiisa mu camp yatiri, and hatitendere to listen to somebody outside our camp. Ma systems atakarirwa maari akatiisa mumakempi ekuti somebody kana akataura, as long as outside our camp, we are not supposed to listen to them. But it takes spiritual maturity kuti ugone kuziva kuti God can use anyone, even somebody outside our camp can speak a word that can encourage or empower us. Midianites, but Mwari vari kuti go and listen to what they are saying so that you be encouraged. So Gideon wakapinda mukembi yemamidiana ndokubva asvika varume vaviri vachitaurirana. So nemumwe wake ndarota chingwa, mhando yechingwa chandarota chingwa chebhari, a round loaf, pautaurwa nyaya yeshape, a round loaf chauya chikarova matende with a great force. Chingwa netende hazvigone kuti chingwa chiwise tende pasi, but nekuda kwekuti chiroto ichi chine interpretation iri deep. That's why Bible writes, and Gideon was encouraged and he worshipped God. Ari mu territory ye enemy, ari mu camp ye Midianites, but he worshipped God. Kurati worship yake yakatrigwa ne revelation kana ne understanding. Zvanzi ndarota chingwa, a round loaf of barley
bread. Chauya chikarova matende akawira pasi. Sei patsanangurwa kuti chingwa cherudzi, nokuti pamusoro pechingwa ichochi ndo pane nyaya yakaencourage Gideon. Number 1, chingwa hachigone kupaza matende akakakwa akaroverwa mapegs kana kuti ane hoko. Chingwa chikakandwa pamatende akarovererwa akapegwa chinogona kungowira pasi kana chinofufunyuka kana kubeduka. But Gideon ari kunzwa kuti zvanzi chauya with a great force, which means force haisi kubva pachingwa, but chingwa chauya with a great force. Kureva kuti Mwari vari kuti kuna Gideon, iwe enda hako, enda kwandiri kukutuma, but the power behind everything else ndo simba richakupa victory handi rako. Iwe unenge chingwa chekuti chikasvika mukembi yemaenemy vanogona kuchidya, but chakuita type yechingwa chekuti chinopaza matende misasa yevanhu. Why? Because ndichakuririsa with great grace or with great force. Ndarota chingwa chebhari, a round loaf. Nyaya yeshape yekuti round ine chekuita necharacter. Chinhu kana chiri round chikakandwa chikariliswa chinokunguruka zvakanyanya, chinogadha simba nekuti chine round shape, chinenge bhora, shape yebhora. Chikava like chingwa chatinacho in our times chekuti maybe ndeche four corner, ndeche chine imwe shape, chinonetsa kuita raw kuti chisvikopaza matende. Because zvanzi neuya arota, ndarota chingwa chebhari, a round loaf, come tumbling. Kuna chatoya chichitoita rolling, chakandwa, chariliswa, but nekuda kweshape yacho, shape inowedzera speed, shape inowedzera kurola. Ndokubva patsanangurwa kuti type yechingwa ichi chakabhekwa chiri chichibva pai. Mumazuva aya chingwa vaigona kubika chingwa from wheat kana kubika chingwa from barley, but barley uchiitarisa isubstitute mazuva drought, nokuti barley iri drought resistant than wheat. Saka Gideon paambotaura pamusoro paidentity yake kuti iniwo kwaManase tirive pasi pasi, ari kuedza kuintroduce chingwa chebhari. Why? Nokuti rudzi rwaManase havasi pa first 12 tribes of Israel, vanhu vakaitwa adopted. Jacob wauya kuzoona Joseph akati vana vako Ephraim naManase ndaakuvatora kuti vavewo futi vana vangu. They were adopted. Kurati vakauya semasub, timu yakakwana kudhara. Saka uyu paari kuti ndarota chingwa chebhari, bhari bread yaingoshandiswa as a substitute kana kwaita famine, wheat yaita shoma, nokuti bhari yaiva drought resistant. So chingwa chebhari ishadow picture yemba yekwaManase, kuti havasiriwo type chaiyo inenyatsodiwa inganyatsotarisirwa. Ava vamo mu12 tribes, but ava vakaadoptwa vakauya sevanhu vangotorwawo kunzi vangokwanawo muchikwata, but already the 12 tribes dzanga dzisinga include Ephraim naManase. Ephraim naManase vari kujoiniswa kuvana vaJacob, havasi vana vaJacob. Ephraim naManase vanga vari vana vaJoseph. Saka uyu paari kuti ndarota chingwa chebhari ari kutaura identity yaGideon. In other words, murume uyu paari kuti ndarota chingwa chebhari ari kunyatsodescribe kuti hachisi chewheat but ndechebhari. Kureva kuti wheat chaiyo vanotarisirwa chaiyo havasiro vari kuzviita, but akashorwa asina tarisiro yekunzi pane chingabude, Mwari ndo wava kurilisa kuti ave chingwa chinopaza matende. Rinorevei shoko riri murupenyu hwedu. Usatarise identity yako zvauri naturally. God can release you with such a great force. Mwari vanogona kukurilisa nyasha zhinji. Chine force panapa hachisi chingwa, but zvanzi chingwa chauya with a great force. Nyasha dzaJehovha zhinji pachingwa chakashoreka chebhari.
matende akawira pasi. Mumwe wake ndokubva amenshena name. Zvikanzi hakuna mumwe asi kuti ndiGideon. Hakuna mumwe asi kuti ndiGideon. Bible ndokubva rati Gideon ndokubva awira pasi. And he worshipped God. Worship haisi kubva pakuti akunda vaMidiana physically. Worship iri kubva pakuti message yaareceiva spiritually. Atoziva kuti kana mumweya kana muspirit victory yapo. Physically taakundotora, we are not fighting from the position yekuda kuwina, but we are fighting from the position yekuti takawina. Chiri kumupa kupinda mu worship kuunderstanda position yavaiswa naMwari kuti you are already victors. Hamusi kunofighta kuti mukunde, nokuti paari kunzwa interpretation yedream ari kunzwa kuti misasa yese yakarohwa ikawira pasi nechingwa chebhari. So nemuwacho hakuna mumwe munondo wa Gideon, nokuti Mwari aisa vaMidiana muruoko rwake. So worship yake iri kupushwa neunderstanding yekuziva kuti ndiri kuoperate from which position. I'm not fighting to win, but I'm already a winner. So I'm fighting from the angle or from the position yekuziva kuti victory is mine. Izvozvo zvinoita kuti munhu arumbidze Mwari, nokuti hatirumbidze Mwari kuti vaite. Tinorumbidza Mwari, when you are mature unorumbidza Mwari anoita, akazviita uye anogona. Kurumbidza hakusi kupa Mwari manyemwe kuti aite zvinhu. Kurumbidza kutenda Mwari nekuonga Mwari nekuremekedza Mwari ane simba rekutozviita. Kurati mauri munofanirwa kudyarwa belief yekuti God can do it. So worship ya Gideon iri kubva pa understanding. Worship yake iri kubva pa kungoziva kuti even the enemy knows. Unoziva here kuti chakapa Jericho kukiwa inyaya yekuti vaitya vaIsraeri. Ivo Jericho vakakiya magedhi, Jericho ine thick walls, but they were in fear. Why? Nokuti vanga vakanzwa zvakaitwa naMwari paRed Sea. Vanga vakanzwa zvakaitirwa vaIsraeri pavakasangana nemamwe madzimambo ese on their path vachiuya. That's why pavakasvika kumba kwaRahab, Rahab akataura zvese kwavari kuti tikutogara tichitotya nekuda kwokuti Mwari wenyu zvaakakuitirai. So the enemy is already in fear. And it's unfortunate kuti iwe wacho you are also in fear. Nokuti Mwari wari kuna Gideon, kana uchitya enda kukembi emaMidiana. Paari kunzwa interpretation yedream, otoziva kuti panapa ndindaitya but nditori wrong. Nokuti ava ndo vari kutotya more. Why? Because already spiritually they know kuti victory zatopiwa naMwari. So Gideon wakaenda mutende emaMidiana, mukempi emaMidiana. Anzwa zvavanga vachitaura concerning the dream. He worshipped God. Kureva kuti ukanzwa shoko raMwari, ukava nerevelation pamusoro peshoko raMwari, automatically it pushes you to worship God. Why? Because worship yako iri kuberekwa nekuti une kuziva kwekuti haisi nyaya yekuti Mwari vatipe kukunda, but inyaya yekuti Mwari vakandiita mukundi kare. Go and listen to them so that you be encouraged. Zita raGideon rasvika sei kukembi emaMidianites? Zvanzi hakuna mumwe. Havasati vafaita nevaIsraeri, but vari kutoziva kuti hakuna mumwe kunze kwaGideon. Kureva kuti pane zvaiitika mukembi yevaIsraeri zvakaita kuti zita raGideon rigone kutakurwa nevanhu risvike kumaMidiana, nekuda kwekuti kune zvanga zvakavakwa pamaatari kukembi kwaIsraeri. Zvimwari zvainamatwa ikoko zvakapazwa naGideon. Pazvakangopazwa naGideon izvozvo zvakanorejesta kukembi yemaMidianites. Kurati maMidianites
vanga vakaisa a system, more like a radar system yechimwari chivezwa changa chiri pakati pevana veIsraeri. Yeah, I need to read. Titigone kubatsirika panapa. So vakadyara chinhu mukati memba yekwaIsraeri, mumhuri dzekwaIsraeri. Asi Gideon ndiye waimuka osvikozvipaza zvinhu izvozvo. So ndinotenda kuti pazvaingopazwa naGideon ndo pakatakurwa a message ine zita raGideon kuti is the one who is against zvinamatwa zvakaiswa pakati pevana veIsraeri. Hama dzangu ninzwe, unogona kunamata Mwari in the midst of trouble kana one the revelation concerning the ability, the love of God and the grace of God. Unogona kunamata Mwari uri in the midst of trouble kana one a revelation. I need to read Judges chapter 6. Judges chapter 6. Judges chapter 6. From verse 28. I'll go for 28. In the morning when the men of the town got up, there was Baal's altar demolished, with the Asherah pole beside it cut down, and the second bull sacrificed on a new built altar. They asked, who did this? When they carefully investigated, they were told, Gideon, son of Joash, did it. Then the men of the town came to demand of Joash, bring out your son. He must die, because he has broken down Baal's altar and cut down the Asherah pole beside it. But Joash replied to the hostile crowd around him, are you going to plead Baal's case? Are you trying to save him? Whoever fights for him shall be put to death by morning. If Baal is really a god, he can defend himself when someone breaks down his altar. Chimwari chechivezwa chaiswa panonzi pamaAsherah pole chaBhaari ndo chakatanga kupazwa naGideon. Zita raGideon rikatenderera within the camp kuti Gideon ndiye ari kupaza chimwari chisicho chivezwa chainamatwa pakati pemba yekwaIsraeri. Kureva kuti paakadhila nealtar iyoyo, his name was registered in the spiritual realm. Saka waona kuti kuvana vaskeva vachiedza kudzinga madhimoni, dhimoni rakataura kuti Jesu tomuziva, Pauro tomuziva, imi ndimi anani. Kureva kuti kune kurejistwa kwemazita kunoita kuti even in the demonic. So sometimes the people or the devil fights you so much, people hate you so much, but ukazvitarisa in the physical realm, there is nothing chaungati vanhu vangakumakira vakasakufarira vakakuvenga, but spiritually your name is registered. You are a threat in the kingdom of the devil and you don't know it. Zita rako riri already registered. The devil knows that you are a worshipper. The devil knows that you are a true believer. Your name is registered in the spiritual realm. Why? Nokuti une zvawakapaza, une zvawakaramba, zvisiri zvekwamwari kubva kumhuri yekwenyu muupenyu hwako. So Gideon paakangodhila nealtar iyoyi, the name was registered in the spiritual realm. So kuma enemy vakutoziva kuti there is Gideon there. Asati auya kuzovataka nekuti they know there is Gideon. But unonzwa vachitaura kuti hakuna chimwe asi kuti munondo waGideon. It's the sword of Gideon. Hakuna chimwe asi kuti munondo waGideon. Let me read again verse 18. Gideon arrived as the man was telling his friend a dream. I had a dream, he said.
A round loaf of barley bread came tumbling into the Midianite camp. He struck down with such a force that the tents overturned and collapsed. And his friend responded, "This can be other than the sword of Gideon, son of Joash the Israelite." The sword of Gideon. Chiri kunzi sword panapa ya Gideon is the word of God backing Gideon. Kureva kuti kana uine shoko raMwari une munondo. Spiritually you are equipped. Spiritually une munondo uri pauri, which is the word of God. So Gideon akasitarisa dzimwe nguva ari kuti handina weapon, but actually he is carrying a sword. Why? Because the word of God is like a double-edged sword. So he worshipped God in the camp or in the territory of the enemy. Enemy tinayo. COVID-19 is an enemy to the church, an enemy to the world, an enemy to the families, an enemy to individuals. But we can still worship God because he is able to save us and to preserve us. Mavanga a Jesu haana kuexpire, mavanga a Jesu haana kungova registered kune zvimwe zvirwere onzi pa corona haana simba. When you get such a revelation, you can worship God in the midst of COVID-19 pandemic. You can still worship God, for he is able. Mwari vari kuti Gideon chicha kuencourage enda unonzwa. So I've come to encourage somebody. God is able. By the stripes of his wounds, we were healed. We are covered and blessed. Gideon worshipped God in the territory of the enemy. It reminds me, Daniel chapter 6, mambo vauya kugomba, vakanda Daniel paakakandwa muna den. Mambo ndokubva vamukira mangwanani, ndokubva vashedzera kuti Daniel, Daniel. Daniel ndokubva apindura achiti, mambo raramai nekusingaperi. Instead yekuti Daniel atreate case emergency kuti kana mambo mauya, just take me out, anotanga ne honor. That honor or that worship iri kuitwa na Daniel ari mu lion's den. Ndo yakapusha the king kuti mubuditsei. Why? Nokuti mambo avanakidzwe nekurumbidzwa nemunhu ari in the midst of trouble. Look at Paul and Silas. Pavakawoshipa Mwari vari mu prison, zvakadena masuo ejeri kuvhurika, cheni dzikawira pasi. Kuwoshipa Mwari in the midst of trouble kunodena Mwari kuti auye muupenyu hwako. People of God, hear me very well. Kana Daniel akagona, kana Gideon akati zviri nani kunamata Mwari, even tisati takunda, zviri nani kurumbidza Mwari, tisati taane victory physically, ari kuti ukachibata spiritually, worship God. Chiri kumupa worship information, ane zvaanzwa, ndo zvamuencourage kuti I need to worship God. Nokuti Mwari vatomuti enda unonzwa zvavachataura, enda unonzwa zvavachataura, so that you be encouraged. Daniel 6 verse 21, and it reads, Daniel answered, O king, live forever. First statement ya Daniel, mambo pavakauya vachidanidzira kugomba, Daniel anoti, O king, live forever. That's a statement of respect, honor, or worship. Verse 23 of that, and the king was overjoyed and gave orders to lift Daniel out of the den. Daniel asked a prayer request yekuti mambo dai mandibuditsa muno. Ari kungoziva kuti when I worship in the midst of trouble, automatically victory is granted. Ndinotobuda bets.
toda kuti tive neculture netsika yekurumbidza Mwari despite what surrounds us. Why? Because taane a revelation, taane kutaura kwaMwari kwataakuziva kuti he is able, he is so faithful, he is so loving, he is so kind, and his grace is sufficient. Nothing is impossible with him. Mu situation yatiri takakomberedzwa nemamidhiana, chatinongoziva tiri chingwa chebhari chinogona kupaza misasa. Kwete nekuti chingwa ichi chakasimba, asi zvanzi it came with a greater force. Kune nyasha zhinji nesimba zhinji raJehovha richapaza misasa. Chingadiwo kwauri nekwandiri, nyangwe ndiri chingwa chebhari, to be a round loaf. Kugadzirwa, kushepwa neshoko raMwari. Look at David. David achida kurwa naGoliath, Bible rinoti wakaenda kumvura ndokubva atora 5 smooth stones from the river. Ma smooth stones from a river pachishona zinongoreva kuti matombo ayo anonzi urungudu. Chinoita kuti adescribe as 5 smooth stones inhau yekuti rizwi parinoerera matombo ari mumvura paanorovana nemamwe, all the rough edges anopera dzobva dzava urungudo kana kuti ma smooth stones. Kureva kuti mvura ishoko raMwari. Saka shoko raMwari parinorova paupenyu hwemunhu rinobvisa makona, rinobvisa utsotsi, rinobvisa kunyengera, rinobvisa zvisizvo, so that unobva wava a round loaf of barley bread, rekuti kana rikakandwa rinonyatsorola richinopaza misasa. Mwari vatiwanire nyasha. Matiri mudyaro wemodzi yekurumbidza Mwari. Despite takakomberedzwa nema enemies, tiri mukembi yemaMidianites, Mwari wedu unotaura. Tine guarantee ye victory. Bible rati, and Gideon worshipped God. In the camp of the enemy you worshipped God. Chimwe chandandibate ndisandapedza. Kana Mwari vakati Gideon, enda kukembe yemaMidiana unonzwa. Zvoreva kuti kune imwe message isingataurike kwako, but inofanirwa kukuencourage, inogona kutaurwa nevamwe. Zvingarevei mukunamata kwedu? Ndinoda kuti iva a teachable spirit, a heart to learn. Usava ne church mentality, iva kingdom mentality, zara nepfungwa yeumambo hwaMwari. God can use somebody to speak into your life. Remember, prophet vakagara padongi. Prophet vakagara padongi. Musi uyu havasiriwo vari kuona, but dongi ndori riri kuona kuti mberi kwaita mutumwa. Dongi harina kungoona bedzi, but rakapiwa futi the grace, the power of speech, rikataura naprophet. Kureva kuti pane kwavaimbonzwawo mashoko, but this time Mwari vari kuti chawakagarira, nokuti munhu unofamba akagara pabhiza, kureva kuti chawakagarira chiri pasi pako chinogona kupiwa same grace dzaunopareta nadzo as a prophet, kuti ndiwo unoona dongi romboonawo rotaura zviri kumberi, rokupa futi warning. Kureva kuti we must have a teachable spirit. Tinofanirwa kuzara nehumility yekuziva kuti God can use anyone to speak into our lives or to encourage us. Saka kwese kwaIsrael kwakashayika munhu akapa courage kuna Gideon. Svika Mwari vakasarudza kuti kukembi yemaenemy, go there and get encouraged. So tine vanhu vatinogona kutrita as enemies, but God can also use them as a mouthpiece kuti vataure zvinhu muupenyu hwedu. Kune zvinotaurwa nevavengi vako zvinogona kukubuilda, zvisingagonekwe kutaurika mukati mechikwata chako, muteritori yenyu. He was a leader, Gideon, kuside kwaIsrael. Saka dzimwe nguva pride yaigona kumubata kuti ndiani angandipe a word of encouragement. Ini ndiri baba wekuno
dzidzisai nekukudii. Samwari vakati, I know kuti at your level unogona kusanzwa vanhu, but still I need to talk to you using somebody. Jeremiah, enda kumba kwemuumbi wehari. I want you to learn something. He was already a prophet, but Mwari vari kuti there are issues you need to learn. Go and sit down and learn from somebody. As ordinary as a potter. Munari ordinary semuumbi wehari, but ane a great lesson to a great prophet. Dai Mwari vati wanira nyasha. Tagona kudzidza kubva kumuumbi wehari. Uri prophet, uri Jeremiah, but kune message iri kumuumbi wehari. Uri Balaam, uri prophet, kune message iri padhongira wakagarira. Uri Gideon, a leader kwa Israel, there is a message that can encourage you, but iri kuwanika within the camp of the Midianites. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you.